Tichkach Mtv inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira. Rachifondora tete. Wakambo mangara kumangara imwe mumushamo. Takauya panapa kuchitatu kapera icho tikapinda muofisi masekitari tikataura nhau yedu akati pane kuda nechimangaro tikabvise mari tikazi chiendai ndosara dotuve masamoni kubate vanhu tanga tataura masamoni akauya akasevha vava kachidiwa baba Happy, baba Simpson, baba iye Banga nedekira nhasi rekare. Andiwasenga andoti ndini wasenga andisuziva kuti ndo baba here andifanira neneti wari ndine dzibhadhi dzawasenga dzekuda dzandaishandisa kudhara asi aniti ndichisiri kana chakamira kuti mwiri wangu urorwadza. akamangairwa nesinga I think ndiye nekuti ati ndine samoni yakaaa Wari kuti panyaya iya yatakazenda nawakorito iya yekwanani zviya yekwana mashandure ndiyo wari kuti akapera ende I'm happy kuti yakapera boss awacho ndo waihwara awakagarapo. Saka nyaya yakadini yakapera asi wari kuti munyaya iyoyo takaitawo makosti akapure kupfure wamwe wemhuri ndo wakuchimangara kuti aiwa taifanira kubhadhara zvakadini zvakafanana ndo wari kuti takauya nechimangaro tikadini tikamangara nyaya yedu tikapuwe dhete ranhasi. mama akapangana kuti makoti anokumira basa tadzoka kubva pamashanduro ushati mama 2000 imimi mari yenyu makosa yetotosi mhuri makambobvise mari imari yezvikwereti yatinoa imi kandati mwakamboreize mari yamadoreiza go yenye kureiza madoreiza mari 700 michiti mupa munhu mari echiti wana $30 35 saka pano wakabvise kupfure wangu isusu tiine dambudziko tisi takabvisa munga yekuma30 ekuti tibvise chinhu changa chiri wamwe wese kusvika 29 wana hawana wakabvisa weidzodzi dzimba dzetiri kutaura wana baba. Saka murude mari kwawari tiri kuti 2000 muri kuti maidoreze 700 kugadzira nyaya iyi yakachizoita kuti kwetaikwereta yaane chimbadzo ino imi mungachati munhu ngachiende kuchimbadzo
yakubve pa700 yakubari kundo 2000 kuchimbadzo kwamakadhora pamaende kuchimbadzo pamaitanga magare pasebhurere kuti apotore mari kuchimbadzo magara mwamumbori neconstitution ere mumusha kuti munoite macontribution azvanzitori documented kare roti zvinotozikanwa kuti kana taite nyaya tobhadhare mari yakati yakati ngoti mwe unogona kuti zvimutotaura zvekuti hembe ai takabvisa $35 obva kuti ndimwefanira unobvisa zve munomunyisa michiti zviro zvamagara michiziyana ere kuti tinofanira kudai zvanga zvisiri pakugara pa asina kubudikidza kwepfungwa yanga iri mumusha yakaitwa ndibaba ana baba edu isusu yaangozi ndo yatakazomesana kuti ngatipindei mugiraundi tigadzire ngozi uku kumashure kwese hapana constitution yanga iripo asi kubudikidza nenhamo yanga iripo ndo yatakazoita kuti tigadzirise pfungwa yanga iri mumusha. Alright, saka imimi muri kuti mari yamakatora i700 yamarudoti muchibatsirana kubhadhara marudobatsirana kudzose 2000 makusanganisa naiwo aya asi kuti tichigare dare pamusha hapasisina Simpson uri kuHarare yepi uri kuDurban iye munhu nevana vavo isu imba yedu isusu yanga ine mudzimu waikudo tisi tiri paground tisi tiri kubvunza zvikwereti chete kundoti munhu azvitairire changamiro doko zvakaitika apa ngezvekuti pakusenza dambudziko iri taifanira kusenza tiri pamwe chete semhuri kuti dambudziko ripere mwasenga rekwamashandiro sikuziye komunoita handizviti ndimwe takaenda nawe nawo kana zvapera izvozvo kwaukitaure pakutanga vazukuru wakagare pasi kuti zviro zviizvi zviitike kubhadhara zvikwereti zvese izvi munhu umwe akomana vese 29 nawo mumwe namumwe anofanirwa kubvise $35 right zviri mukubvumirana saka zvapera dambudziko rapera takati zvadaidza inini chiuyai dambudziko rapera riya dambudziko retaiingatisine rekwamashandiro tapedzana mambo zviro zvese zvamugwara chiuyai tichikutaurirai kuguma kwakazoite chidambudziko izvi nawo hapana nomwe wakauya oraiti pamari yetati zvetisenzere pamwe chete chiunzai tione kubhadhare kwete zviro kuti vanhu vakude mari dzavo ndipo pazoshata manje hapana wakati akutopuwe ngesikazo kwakutonyarara zvinakati inotodini nyaya yedu kuti ipere kuuye kuna baba unoku kuti ndimi manje mwakutaura kuti mwese imwi mwakabvumirana bvisai mari kuti zviro zvese zvipere ndo patiri manje ipo papa ava kwakuye kuiise kuna mambo kuno aise kuna mambo handizvizvoti yakasvikere kuna mambo yaitwe kuna mambo kwauchipuwe zuva ranhasi tichifungire kuti vanhu aya madzibaba aya ana baba akasvinuka aya anonga hapana ochitaurirwe zvokuita manje ndimambo bvisai zvese zvikwerete zvidini zvipere izvi ndipo patiri manje ipapapo ipopo pakuti isusu kwati kumwe hazvichaitiba saka takakula mambo ndi hapana mambo na iye wakasvinuka ndibaba ako mwana atatu aya akaite kongozozo chetsikansera ndiye watiri kurwara
uri kurwara hakezve asi vana hakezve ndiye anofanirwa zvekuti zviro zvifambe. Ade kuti zvifambise vanhu akude mari dzavo akuye kuti musazambira akomana. Ndinofunga kuti zvakanaka ngezvekuti vanhu wavo wese ambounganidzwa awepo. Pane maonero etiri kuita edu hatingataurirai vanhu asi kuti vanhu vacho vakanga vaungana constitution yavoyo kuti yainga nechikwereti dai yakakwendeko kuite mari yechimbatso kuti yakakwenda pangu is there are supposed to pay makakwenda pangu dai zvaikoneka mambo ndobva tikukumbira kuti tiunganidzei kuti ivo vava vabvise wazotsamirwa mai ndokwakude mdzimukwa undoti apeni zvavo wopere kutiza. Zvino kana nhaakutiza totiza kuti tiendawo kwamambo konunurwa tauye kununurwa dai dzai vauye sekuuya kwaakaita kuyo kusizimanga. Muzukuru wacho pane amataura mati umwe uri kudarini umweni uripi avava asenda ndoarapo mwamboonesa naro kuti vanhu vo wangadaidzwa sei kwavari pamakauye kusiya mari kutaura nawo tinotaura nawo kana wakudaidzwa ngedare wangadaidzwa sei ari kuharani dare ringadaidzwa sei isukandouye kwamuri kuti mutibatsire mamuri kuti kunotumwe munhu here kuti munhu uri kudharini nemadaidziro mamakaonesa nepfungwa dzipi ndomubvunzo wangu. ipo pake kuti aitofunga kuti sezvotapire kudare guru ndiro richaone kuti dare harina homwe yerinoti ngeyekusunga vanhu ba kana kuteera vanhu zikurwa ndati pamaitaurirana sekretari pane pawakakumbosvika here kuti honai munhu uri Harare uyu unode kodaidzwa pane zvamakambotaurirana here madaidziro emunhu uriyo tomudaidza sei? ndira mwakaitanayo inofunga kuti akasvika mumusha munogara varume ava mudzimba dzavo wakapuhwe matsamba wana mai wanga vanimoto wakazotova asi zvekupe mukadzi uri apa pamasasiya patsamba muchiti munhu wacho uri kuHarare makambopasvika here pekuti toita sei kuti titume munhu Harare? Ngekuti mukandope mukadzi uri pamba pachozve munhu wacho ari Harare mukadzi unondokwanisa kundofona kuti apane tsamba yauye panapo makatema cost here kuti kutumwe munhu Harare. Takape mafoni namba ekuti vanhu vafonere waziviswa wakutifonera isusu kuti mumwe aizoendese nyaya vachangamire sei neruzivo nekugara kwatinoita vanhu ava kuti wazosangana mudare munomu akaudzwa nahepi mukoma wake echidaidze vanivina wake kuti wauye mudare munomu. Saka neimwe nzira muri kuti hepi samunhu rikaende pana hepi samunhu roti hepi daidzani nako madaidziro wakaita zuro ndizvo wakukonana manje avachamboinana. pindurai zvendiri kubvunza zvemuri kuda imi muri kuti hepi here asamunhu uzidaidzani nako auye kubve gweru nemaunidhare neHarare kana muri kuti samunhu ritere munhu Harare toloti adaidzwa auye mudare ndi hepi akasungiswa ndihepi
ndo changa chidikanwa ngepemwe ngechekuti pakupangana kwetaita kuti mari ibviswe kuana komana $35 kuana sikana $10 kuti dambudziko rese ripere. Dambudziko rese rapera mari imba imwe ndiyo yakazonyanya kutsamirwa nezviro zvokuti ibvise, asi heyakatsamirwa yaende kotore zvikwereti zvizhinji kuzoti chiuyai zviro zvese zvaitinetse maasenga zvadini takapedzana tsangamiro zvokuti aifanirwa kutotenda tsangamiro kuti aiwa mwakaita henyu dambudziko riya ranga richipikidure mukono maasenga rakapfuura. Saka nawo tauchiti chiuyai panapa ndiko ndikasenzese bhiri chirungu munozoti wasenzese muchirungu, asi pamusoro iyi kusenza collective kuti zviro zviite straight forward ndio pavari kuramba manje kuti kwaupere kutisa tukomana tu ndopita kuwe kwa mambo zvenu kuti ngatikure itwe twese kuti tuwe tubvise mari zviro zvipere izvi ndo patiri mambo ipapo kwakuye kumangana kwa mambo zvino ari kuti haasi kuziye hamusisasi kuziye kuti mwakaisa chekesi yacho kuna mambo akaiona here mambo kesi kuti iyo kwasenga uyo kuti tidaidzire Happy Simpson na iye ndio ana baba akasvinuka kwa mashanduri. Saka dambudziko rese naanawo hatichadiba kuti atizi tanga tosenzera pamuzozvipera. Saka patiri kuda chaicho donzo redu ngerekuti chingachidaidzwa vakomanawo vese vauye panapa vabhadhare mari kuti tati tiri umambo isu tozokoritemerero tochipeko takapedze zvikwereti zvapera ndozvatiri kuda basi isusu azu mamakanya kana ndabata zvakanaka asesa vangari apa vati nzira yacho yamuri kuda kushandisa ngeipi yekuti Happy nevana vake vavepo. Saka tatauta peno nzira yavakaisa iyo kuna ngoti vakataka mangara aiwa tisasataura takuda nhasi kuti techise dheti tizive kuti nzira iri kuda kushanda kuti ana Happy neakorore avo vese pavanhu 29 vavepo ngeipi nzira yacho. Anditi mambo akataura kuuya pano kwendapo maisaisinga mambo takuda maisaisinga mambo na ivo basa ino kana iri iyoyo munatibatsira tiri musasaba tauraidza zviri zvacho batsira tiri machangamiro ari kuti isusu hatina nzira yekuti totore munhu kuharare kunze kwoti mwatipe mari yekuti titume munhu uende kuharare ndiyo ndiri kubvunza sekwavo muna here mari yekuti kuende munhu kana kuti mune nzira yekuti maurira akaita dare rakauri kutanga ndoro motera tisunga Happy kuti daidze vanuni nako zvetikuubvunza akati taura izvizvi haikona kuzvitaurira kunze zvitaura muchezvitaura nyaya yako gumirai andale kuti ngauinga iri national handisi kutaurirwa pakuti mamangara zvekuti vanhu hatatakati tipise mari pamwepo navo havatopise mari vaayo kumangara handitisi ndokuto kwangu kutaura handitisi however ndinoti chikutotomomire kuti tonoriyewo wacho wati ndinorwara wacho tombomire kuti awe zvirinani totaura naye ndinotaura vachogodosova kuti ndotaura ndinorwara tomumira
manzwa ere pataura changamire vanoti pane vafona achiti ari kurwara kana apona munhu iyeyo mopuwa zuva rekuzodzoka munomudaro kuti wapona munhu unorwara haatongi kudaro asi kuti kana apona woya kudaro kuti chinokosha chabata sekitari makamupa ere nhamba dzevanhu vanodiwa iwavo chazobatsirana naye kuti paine mafambisire emasoko kuti akaona savanisi oyeuchidzwa kuti iwe kesi yako yayemusi wakati yasangana ende imi makataura tsamba dzavanyorwa kuti munodiwa nevanin'ina venyu panhau inoti makaparudza here nhau yenyu yakabaruka kana yakadaro yakanaka havasi vanin'ina vandiana ana babasi vakorora ana baba ndiwo vakafura masamu tochibatsira nokutaura changavi uyo akana apora minamba dzenyu makasiya sekita vanokufonerai kuti varume chiuya musi wakati apanzwikisa here ipapo pane pendiri kutya kuti vanogona kudzoka kuti vakaita bonga ngekuti vataura kuti vanhu tizokwanise kubata nekuuye mudare renyu kunga hete akwanisa kubatwa saka nyaya yanga iripo ngokuti hepi uri kuratidza kuti ndiye une power yekukonvinza aya kuti vakwanise kuuya mudare renyu saka ndanga ndiri kuti imi ndimunofanirwa kutipa nzira yekuti hepi ouya sei kana ndichiti nzira ndio makumbo anofanirwa kushandiswa ngemunhu unobata hepi ochikokorodze vaya kuti vese vanhu vavepo kana aya aite zvakanaka ainoshokorototaadarizwa ngatidzoka mashure bichani panyaya yataurwa muno kuti i700 wataura 700 yemukando asi iwo yaya mumba mavo vakabvise mombe dzakadarike dzevamwe saka mari idzodzo dzetiri kuti dzedzo vadzakukomplena dzidzo ngedzekuti yemukando yodzorwa poite imwe inotenge mombe dzavo dzakapfurikidze dzevamwe saka wanga asiye mombe yekuvavo dzinodikana kozoita mari yetransport yemotokari yatakazogumisira takwana nayo namasase kunewo mari yake yaasina kubhadharwa iripo papo saka waakuuye kunaya kuti echiti ndipe mari yangu ana baba yanyu atize musha saka andigoni kuti ndende harari kuvabvunza saka wakubvunza nemukando akugubvunza yafuti ndinofunga zviri munodzoka zvepo inini chamunofanirwa kutoita kuchibatanidze musungu wacho uite umwe kana uri wemaexpenses zvese kuti pezvinoturirwa ava vacho ana hepi vaunzwa muno zvoturwa zvese kapani saka ndati tikagadzirise ikazobudazve mombe musuwo kunyaya yacho kuti musuwo yakasariraombe saka tazvitaura kuti zvibude pachena ngokuti 7 mombe dzakapedzese dano dzakabve kwatiri ngekurwadziwa kwemuviri 7 vana baba vakabvise iri 7 dzakaende kudare mombe dzenyaya yekomati tisi takabvisa rekurwadziwa mumba nhasi notechitana baba chiuyai mutibatsire henyu momba tidzidi taigadzire chaishupa mumba zvikweretezi muchitibatsirawo tiri pamwe yepi wanga ari papo haana kutitaurira pauti wana ndarwara ndakwende wakauye kutorwa newana usiku kwakwende dhani ndo kwakuchiunze masoko ekuinze kwetiri kuti
ndiri kurwara asi daifanira kuno dambudziko ravo tinoriziva nhasi ndobva kuti ndiri kurwara asi zvanga kutitaurira basa vana vaifamba navo ndofunga takaenda nemunhu wemunhu makanhuri uye chirwara nemiri nomunhu mumwe wasara tiri atatu naivo baba nazukuru mashoko enyu saka isusu hatiri rekuti tisu taikuwara mari tinowedza yekuti ana hepadi anoshevedzwa auye mudare isu tode kuchena hatiri kurwadza saka ndiri kupa zukuru mari handizivi kuti wavachatuma ndiani kuti vaende kodini utore munhu ari kudarweni nevaindi vari muhatari mukatiti nyaya dzamauze mudare ndakupa zukuru mari ivo ndivo anotunze kwamuri kuti mutume chii kungoti azukuru totumane kwendokwaindare makumbo imunopendare makumbo Ndoda kuti ndotoamaisa kendamamo ngokuti hapana unopapura pa tese takanyorwa kuti Marange ukasakuuyapa unenge wazvidya mambo ndo kwetiri kuda chete zviri collectively hatidi pamwe vauye vazvibvisire kuno ayo shoko rataura achangamire nderamataura asesa tarizwa kuti chiendai mounganidze musumbu wacho uite umwe mozotura zvavo kubva waite umwe ndezvataura changamire kuti tombomira unorwara aite zvirinani iro tarizwa izvo zvataide kuzwa ndechekuti munhu unotumwa imarinyi una hepi hepi unogare vari uri kuzindura zindura tokwamumoreaenga kujaro mati jaro jaro unoita mari ndo zvinokwekwaizo tozoita nemari ndoambati zvangoti tomboende kunze togadzirisa tisiye kamwe chitatingazoa mwazvizwa hanzi tomboende kunze tomboende kogadzirisana akomana ngatingende kogadzirisana endai mumbogadzirisana zvekwamatama vaya handizivi kwanga tagumire papi Tichkach Mtv inonakidza zvekuti